Baba wake ndiani? Baba wake baba handisi. Wako unopakura sadza mundiro dzakawanda, ndiwo unozoziva kuti mundiro yandaisa sadza rakawanda nderipi. Ndo baba vemwana ivavo tinovanzwa nemi. Iniwo ndichamutora uyo murume kuti ndiuyewo naye sezvo akapisa mudziyo yemuroora wangu. Tiri kusangana zvakare pachirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Muhusha. Muchikamu chino cheThe Village tiri kukuigirai nyaya dziri kutongwa mumatare echivanhu kudare ramambo. Nhasi uno tiri kudare ramambo Ngezi, avo vanotonga pamwe chete nemukoma wavo nemakurukota avanenge vainawo. Munyaya yapinda nhasi mudare ramambo Ngezi, vamukurungai vauya navamukurungai vavo nokuda kwekuti muroora ari kurwirwa. Vamwe baba vakapiwa pfuma vakazenge vakuti haasi mwana wangu, kwakaenda zvidziyo zvemuroora ndekumwe. Dare vataura mambo vataura vachiti kuvakadzi, musangopakura sadza mundiro dzakawanda munozotinetsa. Nyaya yangu iripo kuti ndiri ndakauya ndikaripota wenyaya yangu yemuroora wangu ana vabereki vaviri kwandakanobvisa pfuma nekwakatogwa zvembatya dzemuroora wangu vachiti baba ivavo zvemwana wavo. Mbatya idzi dzakaenda ikoko taenzaniswa muno mudare taratidzwa baba ivavo zvekuti ndibaba vemuroora. Patakanosvikawo kupeya vakati aiwa mbatya ndedzemwana wangu, saka uku kwandakaroora zvanoti mwana uyu ndewavo. Mai vakabereka muroora varipi? Ndo vari pano ishe wangu. Amai fonenye atidutambisirwa nguva nezvino takatodyiwa nebhora remutsvaka. Mwana ari kurehwawo muroora wababa. Baba vake varipi pavarume vaviri vavari kutaura? Baba vake ndiani? Baba wake baba handisi kuziva kuti varoda kuti ndiva. Ndati mwana wenyu ari kutaurwa nevava muroora wavo, baba vake ndiani pavarume vaviri vari kutaurwa? Tiudzei zita ravo. Jacob Chenjerai. Ndevapi vavo pautu hwacho? Wandakanobvisira pfuma ndiJacob Chenjerai. Ndiye baba vemwana zvari kutaura kamai. Dambudziko riri papi? Dambudziko riri kwekuti izvezvizvi muroora wangu iye takatonosvika kuHarare kuna baba vake vachitiwo mwana wangu baba vari kuHarare. Anofanira kutiudza baba vemwana ndiani? Anofanira kutiudza baba vemwana ndiani? Isu ndati anofanirwa kutiudza baba vemwana ndiani? mai. Mavanzwa baba vemwana zvavataura ndevekupi vavo pautu hwavo vanhu ivavo? Ndokupechwera. Kwamakaroora ndekupi? Takaroora kupechwera. Saka chiri kudiwa apa chakunetsa chii? Chonetsa ini ndikaenda mwana uyu akangopfumuka akangobuda achienda. Ndikachinda kumba kwatezvara vangu ivo vandakabvisira kumai. Vatezvara vaiva vanondibatsira zvemupfini kuda kundirova zvochinzi ndai kuHarare. Saka ndakabva ndashaya kuti ndodiwe. Ndozvatiri kutaura kuti iye zvino nyaya yedu pairi ndepekuti imimi muroora asakupei matambudziko, mai vake vari vapenyu. Handimanzwa? Mai vake ava varapa ndivo vanotora mwana wavo vomuendesa kwaanofanira kunge achienda. Handimanzwa? Mukaona ana baba vachikavirana bhora pamwana, munotora mwana, mai ndo vasina chitsotsi. Vamunotongoziva kuti ava ndo mai vanhu vake, votora mwana wavo vomuendesa kune matambudziko kwaanofanira kunge achigadziriswa. Handiti ndizvo? Ndo mashoko angu mudare rino iri nhasi tichitaura nemi. Kana mava muchitambwa iyoyo nhasi yadii? Yapera. Chii chimwe chiri munyaya yachona chakasiyana nekuti mwana akanga asangana nedambudziko anenge akutizwa nevaridzi vake? Inongova nyaya yekuti ini ndikaenda nhasi ndakupedzerai nyaya yenyu apa. Manzo? Ndapedza nemi.
Next court Mazulu. Ni vamwene vemuroora. Ndapedza nyaya yenyu amai. Tinosvika sei kana zvakubata mupiki uye kwakaenda zvino. Muri kunzwa here mama imi? Yapedza nyaya yenyu. Musazvipe mhosva dzamusina. Handi manzwa. Kana matora mwana mukaona kuti muroora tatadza kugarisana naye nezvikonzero zvakafanana nezvizvi zvine vabereki vake, muri kushupikirei naye? Muri kushupikirei naye? Handiti zvaramba havasi kuda kuti mwana wavo agare kumurume. Kana rasanganukwa naro dambudziko toramba mwana, ndizvo? Ini mubvunzo wangu wanga uri wokuti ko zvinhu zvakaenda uko kwatakabvunzirwa kuna baba midziyo nenhumbi midziyo yani yemuroora wedu zvakanga zvamboita sei? Makanga muchiendesere zvinhu izvo zveikoko maroora kune umwe baba makunotora zvinhu zvemunhu? Mwana akanga aramba murume ndokubva zvinhu zvake ngazviuye kumba kwasevere vanhu zvaenda ikoko zvimwe zvacho zvazvasara ndokugatatirega tichizvizosera zvasara zvikanzi zvasara izvo zvaisai kuna baba vacho kwanzi endesai kuna baba womwana nani emundari kuna baba vacho nyaya yangu mainzwa noreva midziyo yacho inzwai kaimamai imimi hamusi kuda kubuda munyaya iyi ndikudzorerei mairi hamuna chinokunetsai handiti akanga achikuitisai zvese izvozvo ndevavo amaya avo handiti imimi munyaya iyi handisida kukuwanai pamunoti muri kuzvidya mwoyo nayo handimapanzwa haparipo panhu pano pamunofanira kuti muti kombatya dzakaendawo dzani handiti akanga achiita kuti izvozvo zvinge zvichiitika iyeye kana vakuda mbatya dzavo vanoenda kunodzitora kwavakadzidini vanomuziva handinoda kunomuziva munhu wacho makazvoona kwani zvinhu zvakadaro izvozvo makazvionepi zvinhu zvakashata zvakadaro zvekuti mungaitiswa zvinhu zvokunzi mbatya endesaiwo mari munhu adya mari kumaizviitirei inzwai vakomana siyai vataure mhosva yanga yataurwa yekuti inini hanzi mwana tiri kubvunza kuti muridzi wemwana ndiani? Muridzi wemwana ndiani? Ndiye here murume wacho iye wamuri kuona? Akati saka inini ndoita sei? Ndaudzwa nguva yaenda. Saka maita zvakanaka. Mugwaku unopakura sadza mundiro dzakawanda. Ndiwo unozoziva kuti mundiro yandaisa sadza rakawanda nderipi. Ndo baba vemwana ivavo tinovanzwa nemi. Handiti? Kwete kuti tiite mahumbwe imi muri vapenyu dai makafa zvino tichishupika nezvinhu zvisina basa. Iyi ndapedza. Muruda kutonga here nyaya iyi? Taurai ndikupei nyaya iyoyo muione kuti hamuibude. Vemuroora wangu iko Harare. Imi musati baba vekudhingi manimi. Musati baba vemuroora wenyu mani. Tichitaura nyaya yaamai ava vapenyu vakabereka mwana wavo vari kutiudza baba vemwana wavo. Imi muda kuvatumirei kuvapa nhingi. Kuvapa mwana wavo vamwe baba. Iye muridzi wacho achitaura. Imi muda kuramba makanamatira pachinhu chatoda kuti kugadzirire dambudziko racho. Ndizvo here? Ndizvo here? Yes. Yes. Ino ndichamutora uyo murume kuti ndiuyewo naye sezvo akapisa mudziyo yemuroora wangu achizvitiendi baba futi wemuroora wangu ndouyawo naye pano padare. Makanga maenda nemidziyo kwaari. Handitiya. Ndobva aona kuti midziyo ndinoipfeka. Dai akanga iri mari akatodya mari. Handiti makwa. Imimi handisiri kuda kuti imi muri imimiso yezvinhu. Ndimi mukomboreni nyaya yembatya dzemwana uyu. Handiti mapanzo. Ndoda kuti mubude imi namai avo. Budai. Handiti bhora muridzorere pana amai ava nevarume vavo. Handi mapanzo nzwisisa zvandiri kutaura. Ndimi watoda kubvisa munyaya yacho kuti hamumo. Tiri kurebesa nyaya isingafanirwi kunge tichirebesa. Toda kusevha vanhu. Handiti makwa.
next court